SCT, hi D Queen, hi Monica, hi B Viola, yes Essie, it's Kundai, how are you? Hi Karina Madzienda, hi Mimi Michaels, is it Michaels or Michels? I'm not sure. Angoshidzungairema streets manje munhu wauri kufarira asiri auya. How are you guys? Hi Bullet. Yeah, zvinorwadza. Just wait until you hear the whole story. Yeah, zvinhu zvacho aminoti nyika iyi iroda kuti tiende nekupi kana munhu wese akungopera kubatwa kensa kwese kwese, and with the state yenyika dzatiri tisina kana mishonga mahospitals akanaka, zvinhu zvacho hazvisi easy at all. I'm so sorry about your brother Bullet. I'm sorry. Yeah, I'm so sorry. And I'm sure kaiva kare kako kusati kwanyatsova ne okay. I'm so sorry about your brother. Ndokumbira tingotega vamwe guys titi one day, and then I can call this lady kuti auye kuzotitsanangurira what they're going through nezviri kuitika. High Priest Chikwanda auye kuzotitsanangurira kuti chii chiri kuitika nenyaya yekensa. And ndoda kungokutenda high tetes chaivo, ndoda kungotenda ndikati madiaries ndinge ndichikanganisa because I'm sure kune vamwe vakatodonata but vasiri madiaries. So ndoda kungokutendai kubva pasi pemwoyo wangu for donating panyaya ya Gertrude. Kungokutendai guys. Mwari ngakuitirei zvakanaka, Mwari akupei zvishuwo zvemwoyo yenyu. Maita zvenyu, musaitira Gertrude chete asi muitire nevamwe vazhinji vanenge vachida rubatsiro. Thank you so much. May God bless you. May your pockets never ever run dry. And ngatisanetei ndapota. Munodadisa guys. Facebook munodadisa. Ndaramba pekuti madiaries nekuti ndotya kuzorohwa nevamwe vanenge vakadonata. Asi ndoda kungokutendai. Pane my sister akazopula kuti mariyo isvike akadonata 913 pounds kuti tisvike patarget goal yedu ye2000 pounds. Kungokutendai guys. Ameno kuti tokutendai nei takamira pai hatizvikwanisi asi Mwari ndivo vega vanokugonesai, ende murambe muchiitwa zvakanaka nedenga, nekuti mangwana kana zvazouyawo kwangu kana ndichibatsira vamwe hapana angazomborwadziwa kundiitirawo. So kungokutendai nerudo rwenyu nenyasha dzenyu. Hi D Queen. Yes, kensa iri kupedza vanhu especially vechidiki, zvinorwadza. So I think ndo pari kuramba pachipinda tauro uri kuramba uchitaurwa navanhu vakawanda kunzi let's just try and eat organic foods. Not to say kuti tikadya zviri organic we won't have cancer, we don't know, but at this point changosara kuti tizame zvese. So yeah, dzangova nyasha. I think kurarama inyasha ndizvo zvega. Hi Sis Martha, hi Manjenjenje ukwasamaita, hi B, hi Sis Lucinda. Thank you all for coming through. Ndokumbira kuti ngotega vamwe tikasvika 100 and then I can call nditaure navo tingonzwa kuti vari sei. Iye Gertrude anga asiri right mazuva apfuura, I think 2 days ago anga asiri right. Is it nezuro? Ndine zuro actually, sorry about that. Ndichingobatwa nehope, I think dzanza kuma 1 masikati ndo pandakanzwa call yapinda. Pandadaira panga pana Sis Maggie pafone and Gertrude ari kune the other end of the line achichema. Handingati kuchema, aingogomera achitadza kana kutaura. The only words aingobuda mukanwa make ndeyekuti oh Mwari ndatambura, oh Mwari. So she is going through a lot guys, she's going through a lot now. Chatangomirira chete ndechekuti gofa ndipedze ku deposita mari dzese, mari yacho ikakwana amount yacho yese, because
tatya kutumira iri mapato kuitira kuti mangwana usazokonzeresa confusion. So mari yacho kana yangopedza yese kupinda muaccount, takuita the actual handover yemari, tichauya futi kashort live kana kashort video tomufonera mari yake yapinda muaccount make aiona, tofona oconfirma kuti mari aiona, and then toburitsa as well mareceipts, not mareceipts, mapepa ake kuhospital, chinyatsoradzana kuti munhu wese anyatsoona kuti bepa iri rakanzi Gertrude Gumepi, this is the type of cancer she has, yava pastage yakati, tichingoupdatana. So we'll keep you posted. I think also people should have constant checks on so these diseases are discovered. That's very true. That is very, very true. But I think also kunyika, I'm not sure kuti kuzimu tinozvifambisa sei kana pari panyaya dzekuitwa, because I know kuti breast cancer pane matimes ainoitwa mahara, and cervical cancer pane paunotafuti machecks mahara. But I'm not sure kuti mamwe macancer aya like zvakaita vana prostate cancer ivavo vana leukemia, they're not really covered, and nemabasa atiri kuita tiri kumusha kwacho handifungoti tingambozvikwanisa zvokuita machecks pese pese. So I don't know kuti toita zvokuita sei. I don't know. Maidzembe, thank you. Sheshua, thank you to all those who donated. Hi sis Selina, isuo kuno New Zealand, we have a fellow sister akafirwa na mai vake suddenly just after 1 week vauya on a visitor's visa. Oh no, vanga vachirwara here sislu, vanga vaserera itere mama wake. And you know mabva kukwidza munhu ndege, munhu akwira auya, pamwe mune matosara musina kana cent. So it's just something else. Hi Sharon, how are you sis Sharon? How are you? Ndaziya ne-profile picture yenyu. In Zim, I used to have these checks frequently, not sure about now. Were you on medical aid, tetes chaiwo? If you were not on medical aid, zvinogona kubatsira tikaudza vamwe kuti kwamaienda kana maitwa mahara, maienda kuzvipatara zvakaita sezvipi, and do you need to make an appointment or unongosvika. Tikapanana information here, I think tingabatsirane zvikurusa, tingabatsirane zvekuti. So yeah, ndanchitaura chiko something. Okay, nachiti Gertrude tukufana kuramba tichingomunamatira. Pain yaari, kuchema kwaita panguva iyoyo. Yeah, she's in a lot of pain. Anyway, I'm going to call this sister, and maybe big sister or mama, and this is ndovada now tichi. Hello. Hello. Hello, why? Makundinzo. All right. Makadi yenyu mama. Tiripo makadi yenyu. Ewa, tiriwa penyu. Tauya pa live as you requested kuti titaure nezva Michael moyo wachena. Saka muchatanga kutsanangura kuti mimi ndimi ani wa Michael, uye mauya kuzotsvaga rubatsiro rwechii? Inini ndini mukadzi waMichael moyo wachena. Akabatwa kenza, ane kenza. Kutaura mondiregererawo because kutaura kuri kutinetsa because of my situation. Vakabatwa kenza last month, ndipo akazoonekwa kunzi kenza. Vakaenda muna September. Takaenda kuEden, taenda kwa private doctor, mapesa apa tisingazivi kuti chingoti kurwarawo zvako. Ndokubva vambonzi vane TB, ndokubva tarifewa kuEdenville Hospital. Taenda kuEdenville Hospital kuya, ndokubva vaitwa matest, pavaramba vakati isisu panapa hatitambire tichiti TB, totoitanga matest patsva. Ndokubva vatestwa kuya kuEdenville, vakabva vatongobatwa zvikanzi icancer. Saka ndokubva vaadmitwa, vagara 2 weeks kuEdenville kuya vachiitwa matest kuti vaone kuti yapapi, zviri kufamba sei. Vakagara for 2 weeks. Kwaida mari kuti tobhadhara, mari dzacho dzaidiwa, vachiwedzerwa ropa vachidii.
ndokubva vazonzi taakumurifeya kuEdenville kurapwe cancer, taakumurifeya kuJohannesburg hospital. Ndokubva vaifaila mapapers ekuti vachiendeswa vatransfer kuendeswa kuJohannesburg. KuJohannesburg kuye vaendeswa ndokubva vanzi vatazonopirwa, vanzi vatapirwa bill 120,000 kuti varapwe. Ndokubva kwanzi kuri kudiwa deposit 20,000. Ipapo pakanga pavakaenda vakabva vati handina ipapo pandiri panapa. Ndobva vadzoswa kumba vakwanzi kuri kudiwa 20,000 deposit pa120 iya. Ndobva ndanobhadhara 20,000 iyaya ndobva vamboadmitwa vavambotirapwera ndobva vadzoswazve zvikanzi paakudiwa futi dzimwe mari dziri kudiwa pamba kutaurwa dzakawanda. Mari dzacho dzanza kudiwa inonzi pathology kwaidiwa futi mari pamatest avanga kuitwa biopsy. Mari tobva dzashaika ndobva tagumirwa ipapo ndopatakagumirawo mari yanga yakunetsa. Izvo sofa vari kumba nhasi ndaenda nawo nekuda kukurwadziwa kwavanga vachiita futi. Tasvika ikoko bvavanzwa rufanira kuitwa futi chibiopsy yaya kuri kudiwa 11,000. Department rimwe nerimwe vanenge vachishajawo mari dzavo. Ndobva tati mari yechi hapana, vatadzoka so tiri kumba. Situation yacho I don't understand. Handisi kutombozvinzwisisa. I think pazvakatanga pandakatanga ndofunga vazhinji masocialite mazhinji ndakatopererwa zviye zvekuti ndaingoenda vazhinji vanotori nemapapers angu kumainbox kwavo. Ndaingoenda ndichingoti please help nekuda kwokuomerwa nekuda kwokugumirwa chaiko kuti saka mari yakadaro ndoiwanepi. Apa sofa ndabhadhara 20,000 ukoko kumwe kuti achibhadhara vachiwedzerwa ropa kachinzi kapaketi kamwe chete kekuti vaiswe ropa chairo 6,000. Saka sofa handitomboziva ndotokumbira help nevanonzwa vane mwoyo wekubatsirawo kuti vandibatsirewo because situation yacho sofa cancer yacho iri kunzi iri kumuvha fast because vanga vakanzi liver nespleen zviri kukura. Saka handitozivi sofa, handitombozivi. Munhu anga atichingozviitira zvinhu zvedu because munhu anoveza is an artist, anoita zvemaarts. Maarts avo ari kukwanisa ongotisapotawo kuti vawane mari yekubatsirwa kuraipo. Besides gofund vanogona kuenda kuRiverview Hotel iri kuWaterfall muno muJohannesburg ndokwatino-displaya. So far handisi kutombokwanisa kana kuti ndiende kuti ndimakete nekuda kwesituation yavainayo, plus business racho riri down, hapana kana senti zvekuti tikakwanise kubatsirika. Vana tine vana 2, mwari matric mwari grade 9. Mwari matric mwari grade 9. Ari matric ari kunyora izvo zviri kutomuavoida kuti asazive situation zvakamira sei. Saka situation yacho handitorari ndorara ndakagara izvozvi. Chingoona munhu achirwadziwa hazvitombonzwisika kuti handisi kutombokwanisa kana. My situation is bad. Zvaita taedza unosvika paunopera mari kacho katachina ukasvika pakupera kwakutogara kumba kuti uchakwanisa kuti vacharapwa vachaenderera mberi mari hapasina. Saka handizivi, ndotokumbirawo vanonzwa mwoyo yekubatsira vandibatsirewo vakwanise kurapwa pane kuti ndingovatarisa. Zvinorwadza kutarisa uchihaidha kuvana kuti vana vasaone apo mari pange pasina kuti muende kuhospital vanorapwa. Kuhospital kwacho kudiwa mari ndokuti azosvikira pakuti adeongoine mari watoenda ndakurifeya waenda kuprivate hospital tikati mari hatina. Iyo yatakatobhadhara panapa ndiyo yatanga tinayo. Saka situation yacho ndaitombokumbirawo vanonzwa kuda kubatsira vandibatsire because pandasvika iko zvinezvi handitozivi kuti ndozvifambisa sei, handitomboziva kana. Ndambozama kutsvaga but kupererwa.
tongokumbirisa kune vanonzwa mwoyo yavo kuti vanodawo kubatsira vandibatsirewo. You can cry it out. It's okay. It is okay. Kwezve nezvestage yavasvika kana kuda kuti vachitaura kana nevana chaivo chaivo munhu akutongofunga kuti kushaya kwandiri kuita help maybe ndaakufa, because hazvisi kutombonzwisisika munhu uyoyo kuti akaenda kunoshanda kwambozama ipapo kuti umboenda kubasa umbobata but zvakaramba ndakazopedzisira ndatoenda kunoatora kubasa kwacho. Saka kuchipatara, pamakaenda kuchipatara hapana kana mapainkiller vakambopiwa? Vane chavari kunwa here o chavari kutora kubatsira nemarwadzo? Mapiritsi vakapiwa, vane mapiritsi akawandisa but hazvina zvazviri kubatsira because vari kufanira kuitwa matest kuti vakwanise biopsy vari kufanira kuitwa yakanzi 11,000. Vari kufanira kuitwa kunzi vaone kuti chii, because matest vaitwa akawandisa. Ane bill rimwe yandikatotumirwa pavakaitwa pacho ipapo rainzi 46,000 yakatumirwa pathology ndo vakatumira message pamatest avakanga vaitwa. Saka tazodzokerazve ndo pazvakanzi muri kukowa futi nechikwereti. Saka biopsy haichaitwa kana musina kubhadhara mari iyo motobhadhara. Saka zvinhu zvese ndobva zvamira. So far pari kuda mari every week kana uchida kuenda kuti vaitwe chemo panoda 1.48. Saka dzese pese everything chese chaonekwa ende achete pari kudiwa mari. Saka mari dzacho manje ndo dzawandisa. Mari yavakachaja 120 I think ndo yavanenge vachisubtract, handichaziva. Ndo zviri kundinetsa. Mira ndingotarisa bepa pane mapapers amanditumira, rege ndingotarisa kuti vanenge vachisubtract here ipapo kana kuti havana. Handina kukutumira imwe message. Pane message yandaida kukutumira ye41 yavakandikatumirwa vekupathology ne20 yandakanga ndabhadhara. I think mari 6 handina kukutumira yemari 6 acho. Ndaiona ye20 yamakabhadhara, ndaiona yakatosainwa. Zvinoita here ndikaratidza vanhu vari palive kuti vangoona baba? Aiwa, hazvina basa posta henyu because saka hapana chekuhaidha because ndinohaidha munhu achirwara hazvinyatsoita zvakanaka. I hope iri kuoneka. Ndivo ava vari apa. Ndivo ava vari kuoneka. Nditi apa vanga vachiri right. I think vanhu vakawanda vamwe vanotovaziva because ndiartist anoita zvokuvesa masculptures. Ndiartist Be Queen GoFund iripo yatovhurwa. Ndiwo ava zvekare. Ndiwo apa. And then apa ndipo recent picture iyi pavanga vakurwara. Muri kuvaona? So kungotsvaga rubatsiro guys, kukumbira vanokwanisa kubatsira nepao napo. Taposta link kumain page nepa page panapa reGoFundMe, but vataura zvekare vakati kana muchikwanisa kunosapota, mati kunonzi kuchii, vanoda kutenga zvesculpture muchingosapota whichever way you can support kuti muri wane kubatsirika, mungatendwe zvikurusa. But link reGoFundMe iripo. Tikakwanisa kungoita mudeme
tikakwanisa kuita mudeme patinomaketa inonzi Riverview Boutique Hotel iri kuwaterfall. Riverview Boutique Hotel kuwaterview kumidrand waterfall kana kuti equestrian. mazvinzwawo. Kumusha baba vane vakoma here kana vaneng'ina? Vakoma vavo vakashaika, vasara nehwana ari muno, but situation yake haina kutomirawo, haina kumira zvakanaka. Ewa, zvinonzwisisika. Kana paine vari kuda kukwira, vane any advice yavanoda kupa, vane zvavari kuda kutaura pamusoro penyaya tiri kutaura, mukangonyora mucomment section kuti ed ndokuedai. Maybe mune advice yekuziva kuti pane patingaende here o pane zvatingaite here zvingakwanise kubatsira. Munongoya ndoedha mucomment section mukangonyora kuti ed ndokuedai. Maya Soko kukumbira, can we please keep our comments very respectful? Kwakutokumbirisawo. Pane zvimwe here zvamungade kutaura pamusoro pemurume wenyu? Handina zvandingataura, chandiri kutongokumbirisa kungoti dai vawana anokwanisa kuwana nokurumbidza, bhosi pari kunonokwa pachinzi panoda mari zvana biopsy vachidzoka. Saka kana situation yakadai so ava admit here kuchipatara, tinotenda. Thank you so much Maya Soko, thank you so much. Wedzero yenedenga pane ati achadoneta yaanokwanisa, tinotenda. Thank you so much. Pane vairi zvekare vatanga nekuvhurira musangano kuGoFundMe kubva patangoposta link. Maita zvenyu, wedzerwai pamabvisa pese. Tikaita mudeme guys, even $1, a pound, whatever it is that you can contribute, zvinobatsira, it will go a very long way. Chese chaungokwanisa kubvisa, kana iri $, kana uri munamato, kana pane chauri kuchemera kuna Mwari, let this be your seed please. Kutongoinamatira mari iyoyo usati waitumira kuGoFund, oinamatira waudza Mwari kuti Mwari $1 iri, kana ungone uchifasta $1 raunga uchatenga chikafu, just take that $, send it to the GoFund, pray over it and let it change upenyu hwaMichael. Michael needs our help. As you can see kuti cancer iri kuspreada, and the last thing chatingade ndechekuti izospreada iende all over tenge tisingachakwanisi. You can't find the GoFundMe page. Let me gaindise link mu comment section. Just give me a minute. Maita yenyu sislu, maita yenyu vese ndatoona pane vamwe vadoneta. Thank you so much. Maita zvenyu. Thank you so much. Ngatirambe tingopfuurira mberi guys, we can do this. Pa GoFund tatonyora kuti together we can beat cancer, one survivor at a time. So kungokumbirisawo. Regai ndisende zvekare link, ndishare link, I think ndikaipina mucomment section. Tikaipina zvinofamba, and kana tichikwanisa kushare zvekare link iroro zvingatiitire zvakanakisa fun. Tikashare kumagroups mamwe atinenge tiri, tikashare kunzvimbo dzakasiyana siyana. You never know, nyaya inogona kubatawo mumwe akatonzwa tsitsi akakwanisa kubatsiridza. So kutongokumbirawo. Anzi naMaita Mutenda kuSA tinoisa muaccount ipi? Mune account tinokwanisa kuisa kuSA handiti mama? Tinayo, but ndinenge kutotsvaga iri mufoni yeFNB.
Alright, zvatingakwanise kuita just for accountability, rega ndikotaura nasis Shumbres, ndikataura namasivanda vakandipa go ahead, vanhu vari kusa tongoisa muaccount imwe chete kuitira kuti patinovapa mari yavo yoenda iri pamwe chete, kuitira kuti izoshandawo zvimwe zvine musoro, because ikaenda ichiuya mbijana inopedzisira isingachanzwisisiki. So tingatenda zvikurusa tikakwanisa kuisa mu1 account. Vari kuZimbabwe vanoda kuita eco cash, eco cash kana eco cash, vanokwanisa kuita eco cash. Totsvaga zvekare kuti ingopinda muaccount imwe chete kuitira kuti zvinhu zvacho zviite order, mari yacho ende kamwe chete. No, it's not Melly posh, it's not SIS MELLY, it's not SIS MELLY. Kune vachangosvika vachatibata, tiri kukumbira rubatsiro, tiri kutsvaga rubatsiro for a gentleman anonzi Michael Moyo Wachena. He's 50 years old. He's a father to 2 beautiful young kids. The other one is 19, the other one is 15. And his wife is here mu diary. She's been a long term diary kubva karesa, and murume wavo vakabatwa ne chronic lymphocytic, is it chronic lymphocytic leukemia, inozikanwa zvekare sekunzi blood cancer, iri pastage C. Leukemia iyi kuti irapwe vanzi kuchipatara kuri kudiwa iko 120,000 rands kuti vakwanise kuenda kunoitwa. So pa 120 apa ndo pane imwe ma 1.3 ayo here chemo as well. Handina kuzobvunza because so far handina kuona breakdown yavakatipa. Pandikabhadhara 20,000 handina kuona breakdown yavakatipa kuti vari kusubtracta sei, because kune madepartments inini ndandisina kuziva, ndakangoenda kuaccount ndobva ndanobhadhara 20. Saka so far department rimwe nerimwe vakanzi vaende kumatest. Paunoenda ikoko unobva wanzibhadhara ikoko, kuti uchibhadhara ikoko saka inotobhadharwa hafu kangobhadhara ka1 zvinonetsa. Unenge wakutobhadhara kuti kumwe kwacho kupathology unobhadhara, kukimo unobhadhara zvakasiyana. Alright. Asi kudya vari kudya iko zvinezvi appetite inenge yakuita vakuita vachidzikira pane zvavanga vari. Because tine special food yatikanzi vanofanira kudya, havafaniri kudya zvese but still havachanyatsodya zvavaita. Pavanenge vachinyanyisa kurwadziwa, vanenge vachinyanya kurwadziwa nechii pai? Just to shed more light kuti vamwe vanzwisise kuti zvinenge zvichifamba sei. Vanga vachirwadziwa musana ndo wanyanya. Musana vakaita maronda nemukana. Saka plus dumbu ravo riri kukura, yakanzi liver nespleen zviri kukura. Saka vaitoti vanotoda special treatment cheyo kuti vakatombodzokera vakaadmitwa zvavakamboitwa kuti vanyatsorapwa ndokuti zviite nani. Yeah. Saka sofa tinombodzorwa, ukaenda wobva wanzi bhadhara mari yacho unenge usina, and mari dzacho hadzisi mari shoma futi, onzi bhadhara 11,000 biopsy chete yekungobvisa lymph node apo. Onzi bhadhara 11,000 apo iwe unenge usina, plus business racho chiri kufamba. Sofa ndinosienda kupeace job, handisi kukwanisa kuenda kunight shift kwandinosienda. Saka muri kudyeni vana naye mukoma? Kutongoraramawo. Pane vamwe vanga vachimbondibatsirawo. Ndinomwe sister yangu inondibatsira namai vanonzi mai Miss Gunje mwe ticha shamwari yangu anoticha kuno kwatinogara.
maita henyu sis Susan, maita basi mudhayari Mwari mumwe ngakuitire wedu mudhayari zvakanaka. ndiye anombotikansira. All right. No, tinotenda vari kubatsira vese. Maita zvenyu ngatirambe tichingopusha guys. Ndakumbirisawo tikaisa kadhola kachi tatopa 75 tiri kufamba. Thank you so much. Anoda kuvabhadharirawo 30 yavasivanda vasanoshandisa maherbs. All right. Anokwanisa kana paine anoda kubatsirawo ne30 US dollars yekuti vasipanda vachitumirawo maherbs vambofanira kushandisa maherbs zvekare kutokumbirisawo pese patiri kukwanisa kubatsira napo guys. Ungava munamato, chingava chikafu haisi priority yedu, to be honest. For now chikafu haisi priority, chatiri kukoshesa upenyu hwemunhu. Asi pamwe ungave uri kudhuze nekwavari une chikafu hako chakawandisa, that is understandable, but priority yedu panguva dzino kubatsira kuti Michael moyo wachena aporeswe. Saka tikaramba tichingotumira padiki ipapo, kadhola, ka50 cents, kapound, kapeni, chero, whatever it is that you can spare. Thank you so much to all those that are sending. We really appreciate you. Tinokutendai chose, tinotenda. Rambai muchingoitira zvakanaka. Mari ikaita vanoita bho, even dumbu rinodzokera panzvimbo. Ngavatarise Jenny yababa Thelma vanobatsirikana. Manzwa here mama? Okay, baba Thelma vapi? Hanzi ndibaba Thelma vapi vari kutaurwa D Queen? Baba Thelma vapi? Jenny yababa Thelma toiwana kupi? Oh, ndakorektwa. Hanzi priority because hakutorina chikafu. All right. So pachikafu mama mungade kubatsirwa all right, ngatingoti yechikafu yacho ngatiise paside. Mother D toisa paside papo. Yeah, ipapo toisa paside. Mwari vachitikundisa ndinokwanisa kuita inini. Ndoita, don't worry, ndoita. D Queen iJenny ipi yamuri kutaura? Vari kukwanisa kuramba vachikanda tokumbirisawo mukande padiki pamuinapo. Tirambe tichingozama kuti zvifambe gofund yedu. Ngatirambe tichingopusha guys, we can do it. Oh, you had said baba, so maybe kana ndindakanganisa kuverenga chirungu chandivhara maybe. Hanzi baby Thelma, search on Facebook. Iye zvino ava bo. Okay, andichaita research yacho. Ndikavapa live ndichaita research yacho. All right. Pane vari kuda kukwira here vape mama mashoko esimbiso, vari kuda kusiya munamato, vari kuda kungoshare anything. If you've been through something similar nenyaya yeblood cancer, leukemia, if you've been someone that you love, someone that you know aka-affectwa neleukemia, anoda kukwira achishare story yake, unongopressa add, ndokuedai motaura namama before we drop her. Yes, we can do it, Mother D. We can do it. Pana akanda futi madiaries munodadisa. Vari pano vasiri madiaries vari kuona munodadisa. Let's do it for one of our own, guys. If we're able to do it for vanhu vese vanouya paplatform panapa, kunotozikanwa kunzi madiaries. Kana uchida help enda kumadiaries, kana uchida kubatsirwa zvinhu zvinoda mari enda kumadiaries. Ko pazoya wedu wemudanga tozvitadza.
hatingatadzi zvachose, hatingatadzi. Let's push for our sister. Let's push for a dear sister. She needs us to come through for her. Let's fix her crown. Tive a sister's keeper. Gatrambe chingo pusha. We can do it. It's just, yeah. It's not easy. So, varikuda kuti timire navo. Tikufana kumira navo. Tikufanirwa kumira navo nekuti hazvina kumira zvakanaka. She needs our help. Varikuda kuti timire navo, tibatsirane navo. True, thank you so much. Vese varikubatsira maita zvenyu. Thank you so much. Thank you to all those that are helping. Rambai muchingowanirwa nyasha. Tinotenda. Mama, kana mune zvamunoda kutaura munongotaura henyu. Ini ndinoda kutenda kune vose vari kubatsira. Mwari avaropafadza, avatungamirire, avaitire zvishuwo zvemwoyo yavo. Amen. Ndozvandoda kutenda nazvo, nevachabatsira Mwari agovaropafadza, agovawedzerawo. Amen. Hazvisi nyore mukukura taingoziva kuti taiti cancer, like macancer akafanana neleukemia cancer, taiti inowanika kuvarungu chete, tisingazivi kuti nesuwo kuvanhu vatema iripo. Zvinhu zvinotofundutsa. Ukanzwa kuti munhu abatwa cancer, unotombosvika pamwe pokuda kutoda kurasa njere kuti sei zvauya kwandiri. Ndonguva yandakasvika iyoyo. Saka mune anombouya here kuzotaura nemi. Do you have a support system imimi vacho semunhu ari kuchengeta munhu asiri kunzwa zvakanaka? Kuti mune here wamuri kusheya naye, ari kumira nemi, ari kukusimbisai? Ndina iye mumwe mudhayari wedu watinaye musame group, andataura vaya vanonzi mai Maponga kana kuti Miss Kunje. Alright. Neumwe sister yangu kunoku inonzi Charity, ndiye anotomira neni pavana everything. Akatopairwara baba wake, she organized everything pamwana, because ndakatosvika pakutadza kugadzirira mwana ite matric dance, ndiye akaorganize. Anonzi Charity, mumwe shamwari yangu. Ndiye akazoita zvese, because zvanga zvakatongooma. Varipo vanombondibatsira vamwe vandowirirana navo. Tinotenda Mwari, totenda. Sisi mama tongokutendai. Hanzi mubve ndakaona kuDonnerport Clinic kuMP kuPretoria unogeza ropa zvekare. Esther Jambo unogeza ropa sei? Mubve wacho unogeza ropa sei? Ngochita sei? True Nolinzi Ndere, every single cent counts. Whatever it is, chaunokwanisa kungoisa kana even dollar chairo chawakwanisa kuita, every cent counts. Chawakwanisa kungokanda kandai guys, kandai. Tirambe tichingoenda takadaro. Ngatirirei mumwe wedu. She needs our help. She needs us to come through for her. Mubve wataurwa munoziva here mama? Ndinenge ndakutobvunza kuti wakaita sei, but kazhinji mishonga inoda vanonyatsoziva mashandiro acho. Pastage yakafanana nayo inotoda vanozvinzwisisa, vanopa instruction boards. Zvimwe zvacho no, ndati handingataure ndiri nekuti ndobva ndaita kunge ndavharira mumwe kunze auya neidea yake, ndosaka ndati ndibvunze muri imi.
Pane pakuda vanoziva munhu akati ndinoirapa anenge aine confidence yacho yekuti ndinokwanisa kurapa zvechokwadi. Yeah. Guys, pana anokwanisa here kuisa $30 yekuti sekuru vatumire mushonga kukumbirisa anokwanisa kungotumira sekuru $30. Volume yangu haisunzwika. Makunzwa here guys? Volume yaenda. Excuse me. Makundinzwa here? Can you guys hear me? Now I'm chatting on my comments. I know that's good to famba maybe. Esther Jumbo, ukundinzwa here? Vini wakundinzwa? Volume low. I don't even know to know it's on the paper. Alright, zvakunzwika. Alright, thank you Sisu. Kwakungokumbirawo anokwanisa kutumira sekuru $30 kuti vakwanise kutumira mushonga kukumbirisawo kukumbira anokwanisa kutibatsirawo $30. Fatima, hausi kunzwa nanhasi? Sisu vati vari kunzwa one. Thank you Maria. Thank you Pamela. Tokumbirawo anokwanisa kutumira sekuru $30 kukumbirisawo kukumbirawo. Muri kundinzwira kure? Mambo tena up volume yenyu here pamwe ndeyenyu because vamwe vari kuti vari kunzwa vamwe havasi kunzwa, so now handichaziva manje. Ndawedzera kusvika pekupedzisira. Chaipo. Ndawedzera gai ndimbozama inini kudedzera. Ko ndikataura ndichidai so mukundinzwa here? Irikutodonha so maybe network yangu because